vamugabe vapiwa warning naTatelicious achiti iye haasi kufarira utano hwavo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share video redu. Okay guys, saka Tatelicious anyora iye akati mabhishu emuZimbabwe havana nyasha vedu we. Tinashe Mugabe ainge akasimba fani, but kubvira paakaenda viral neDNA show vasikana veusiku vamupedza mafuta. Kubva masvotoka chiso kudaro nhaiva probability. Pfekai makondomu vamugabe. Utachiwana haunei kuti muri kubuda paDSTV hunokusvotorai. Kubva maita kunge chitunha chagadzikwa pacheya, pfekai maplastic condomize kunze kwaipa uku homwe. Saka Tatelicious ari kutaura nyaya yake akati aiwa vamugabe tiri kuona kuti paitika difference kubva zvamakatanga show mainge muri fresh ameno zvaakuitika nemi. I did the same kuna Thomas Chijanje, even though he didn't like how I delivered the message, but he later reached out to me kuti Queen, you saved my life. Thomas is now condomizing. Nyoro yanga ya musotora. Saka ari kutaura kuti ndo maitiro anoita achisenda ma message that way. So a lot of people in the comment section are actually agreeing to the same thing kuti aiwa tiri kuona kuti pane ma changes kuna vamugabe. Tatelicious anyora zvakara kati muromo kuita kunge chiropa. No man. Munhu ngaaudzwe spotlight ine ma-consequences anotyisa, inoda kungwarirwa. Vari padhuze naye svitsai message, I still need this guy alive. I enjoy his DNA show. Saka vanhu vazhinji vari kubvumirana naTatelicious vachiti vamugabe valuza weight instead of actually looking much more fresh sezvavanga vari kwanzi pavakaenda kwaTilda vakanga vakasimba zvikuru nemamashows avo ekumashure uku. Saka zvichitonzi ipapo ndo pavakanga vasina mari zvekudaro, but iko zvino nemabranch avavhura pamwe chete nemari yakawandisa iri kubva kuYouTube nekuDSTV pamwe chete nekuTV vanofanira kuva vachisimba, but no, vari kuita the opposite. Guys, musakanga mwaka kuti pane ma-pressures akawanda ari related to production in as much as zvatinozoona zviri very positive. What if he's losing weight because of that? Kune diseases akawanda, kuna na cancer, kuna na sugar diabetes, kuna nani. Saka hatigoni kutaura kuti kwanze zvoni ndo zviri kuitika izvi vamugabe vari kungoita careless nelife bodo. Asika sezvo ari Tatelicious ataura, kazhinji kacho kaanotaura anenge ane inside information, saka anozosara otaura hake iye achiziva zvaari kuedza kutaura. Tozongomirira live yake kuti tinzwisise kuti ari kutaura kuti chii about vamugabe. Maybe ane mavi 11 aakatowana so far, but a message ndiyoyo kuri kunzi vari padhuze navamugabe vedu we svitsai message kuti careful, kunze kwakaoma uku kuri kupisa.